Baba Jimbeo. Jimbeo rubani baba. Ko kabari niko kwa Kalosi Jimbeo. Saka rudzokera rini kwa chingwa kwa Kalosi. Komkoma stand master wakabaona here. Jimbeo. Komkoma stand. Ko mastanza wasati watangereyo. Chiwo rova chuni Jimbeo. Zipi. Une zipi. Iwe. Yema Jimbeo. Jimbeo mani. Joko kwa hawida ya Jimbeo. Ko stand yako katase. Unaona nase? Unaona wake? Simendi yako. Saka manyo vakasei maruru yana kupi Jimbeo yone masaka. Ko stoko ana here. Stoko ana here. Apa mune chingu. Jimbeo watanga kuti Jimbeo. Jimbeo wasati wakudya mapepere. Jimbeo. Dadi duya zauri tukonekana iyo mbe inopedza iyo. Akachema kakati Jimbeo wabaya. Uri kudiwa akachimbeo na Kalosi. Ala ujengeleza kwa. Bata yakubata poe. Ndakaenda akasha. Kalosi bamuti ndikudiyo. Kadza kandimiza ndangapinde wangiba bhebha na. Zama kungamenzeka wangi. Ndekupi kwa Kalosi? Pavaiva wakambuzuma ndakaenda ukambuzuma. Saka ko kumnyengetedza. Ko phone une phone here. Ndonyengetedza nike. Sanga nyengetedza munhu uchiita basa remwangu. Ndizonganisa basa nyengetedza munhu. Ko phone iri kupi? Zina natenga chiri. Watenga chiri. Saka eda chiri. Laptop. Jimbo. Munofana kuziva chimwe chinhu. Akaita rich through vanhu vese ava ndiani. Wamunoti nhasi munochiva mukamona munomuchiva. Edzo chayakatozosvika kutengesa mota yakapiwa naWickness. Akaita rich. Vachingori pasi, vese anaedzwa vatori namai. Vachingori uku. Business ripira akavhura enzo. But akaimbiswa mukamhanya makarima. Navatsoka varama. Guys, ndo zvazvinoita. That's life yemuZimbabwe. That's life yemuZimbabwe. Life yemuZimbabwe. It's all about who is benefiting out of it. Chombe isena naye. Chombe kwandiri nini igamba guys. Igamba kukunda na Carlos. Chombe kwandiri igamba. Chombe igamba guys. That mfano igamba. Akatokudza ma business evanhu vakawanda. Furu kungomtora video chete so they trained. People start knowing them. But nasi munhu kumushora. Mutomunyorera statement kuti ndamutadza achamugona ndimwari. No, ngatisadaro. If you really know, if you really love him, muchiziva kuti pose Chombe kubva magara naye akambotiza mukamutevera. Saka chazoita kuti muzotudza pa public kuti mamutadza chi. The same way amaingoita nazvo itaika. The same way yazvaingoitwa nayo itai. The same way anditi makapikira kudzora ma streets mune zvinodhakwa kudzora ma ghetto youth. Guys, aunete kana uri doctor auneteka kurapa chirwere. Kana uri doctor aunete kurapa chirwere. Aunete kurapa chirwere. Kana uri chiremba aunete kurapa chirwere. Kana uri chiremba andoenda pa author swear kuti inini ndichachengetedza upenyu ndicharapa chirwere. Go for it. Ndimi makamutora ku life yairarama mukati uya tikugonere. Mozomudzinga nokuti abakeke. Zvino ngataura ichokwadi guys. Not kutaura tichingengana boss techicha kuzotukwa kana kuzosendera namasamoni. This is very bad. Chombe, especially Carlos, Chombe, make your business to grow.
whether une mari yako, but Chiombe play a very big role in business rako. Tora umudzorere ku matrix. Neyo matrix yacho Chiombe play a big role kwamuri. Kuti munyazo trend ndiye Chiombe. Nekuda kumafanisa kene madoksa kaiti. Ari ikoko muchiburo achirapa. Mutorei Chiombe matorera makamita pakutanga. Mutorei futi. Munota give up now because you have benefited out of him. Sure, imagine munu kunzi. Guys, imagine pane vanhu kana 20. Unguya unzi ndoaba keke, wanyobvura keke. Unofila sei uri wewe? Even ari mwana wamai wako unofila sei? Kunzi pakambani pane vanhu 20 unzi ndoaba keke, wanyobvura keke. Ane nzare kuti anonyobvura keke Chiombe. Apenge Chiombe. Ane nzara Chiombe kuti akanzi ndianyobvura keke achishata nenyama, achidya nyama, achiona zvese. Oita nzara kunoba keke. Kunyobvura keke kona keke. Rakoshe keke boss keke racho pamwe $20. Nakadi kuti ukubatira mari yako ipapo. Pane zvamakamuita zvamusiri kutaura. Shaita kuti adzokere masi. Guys, ukatora vanhu vanoita zvinodhaka panapa vakasiya. Vanokutaura life yavanoda go through. Vana they want to live this thing. Vanotodawo love. If we don't love them, vanoramba vachizviita. Because community tatochuza kuti he is the wrong person. Paitura weti pasi ndiyaita. Pamamira toti paseri pechemba ndiyamamira. Saka, he is always wrong. He is already the suspect. He is already the suspect. No saka muchumu tamba rafu. Kana makamugora pakutanga chiri kutaze kumugora na uchi. You have benefited already out of him. Hasina basa Chiombe, what you are useless. Because he make you guys build your names. He make you guys build your names already. You build your names through him. That's how you Carlos. That's how you That's how you through Chiombe. That's how you Carlos. Carlos means that's how you I know you never Zako. You have got your own money, but Chiombe contributed in your business. He contributed in your business. And I had, and you know Carlos. Na understand must makavengira na Chiombe. Was messing my benefit out of him. Because I remember when I posted and I Pakatora Memphis, I wrote so I mean, I'm going to comment. I got in guy and then me and say, message from 2781188. She got me and say, Kuna Carlos Smith. She got understand must and told me to go to stay Europa. I start to comment you. I don't go to stay say, man, every mess. Take on every mess. Eh, I don't want to stay or say. Eh, chicha kaitika. Take it to race and a Carlos Smith. Tagus race through Benzirori. When I was through Benzirori, page out of postation. When we are going at Chiombe or Mark to it a parents, Kundamutaza, you benefited already. You grow your page. You grow your business through him. When you married Zako, but you couldn't grow it. Usina Benzirori. Benzirori, Baranzirori. He helped you, this guy. But what I'm telling you is true. Chiombe contributed a very big role for my business. They contributed a very big role to my business. Zimbabwe, UK, Australia, Zimbabwe. The only thing I say, I need Carlos Smith. Because of this guy, you show this guy love. You tell us kuti mune moyo munyoro, mune moyo nerudo, muda kuchengeta munhu. Mutori mumchengeta. And guys, these people they showed us kuti they've got love. Vanotora mapenzi mu road. Omaita vanhu kwavo. Saka chinozoita muite give up chi. Chinozoita kuti muite give up chi. Chinozoita muite give up chi. Ndinotaura ufungwa dzangu kuti this guy Apengo Chiombe. Apenge is not made this guy. He's not made. Chiombe Apenge. Apenge are right. Aunga tiyopa vanhu vese mumba mese
Once you want job for us, cake. What an embarrassment. What an embarrassment. What an embarrassment. Imagine uripamba, wanaona zoti wewe waimboba, warumbafa wakasiye. Pova pango biwa 1 rand. Shongonzi mbava toizi wamuno mumba. Unofila sei umba macho. Unopagara sei. Iye msikana ye muta anyovura keke, ndiaka cha keke msikana ye. Dena ndra access ndo anachombera mvuza sare msikana akanyovura keke. Kuti msikana akanyovura keke anonziani. Pozi msikana ye ndiaka akanyovura keke achida kudzika chombe. Ndiaka akanyovura keke msikana ye. Ndiaka cha keke msikana ye. Ndiaka cha keke. Msikana ye ndiaka cha keke. Poza mrega mtu anopenga. Iye msikana akati chomba cha keke, ndiaka cha keke. Tunomwana mavideo yake chomba cha kuti ndakaba keke. Akaba keke kupi. Saka keke ndorama kamudzingira. Keke $20. Makadi kubata pa pay yake. Aiwa $250. Makadi kubata pa pay yake. Makadi bosi keke obviously $20, $40, $30. Makadi kubata pa pay yake. Chombe wacha keke takubata mari. Bosa makadi kubata keke. Keke ringadzingirwa munhu. Keke ringatorukirwa munhu zvokuti anovharamwa kubva pamba. Musati nyepere. Chero mukandivenga, chero mukati asi andabasa nemi. It's okay. Chero zvamafunga andabasa nazvo. Andabasa nazvo. Chero zvamafunga, chero mukandivenga, chero mukandii, chero mukati chi. What I have told you, you have already listened to it. And ndatokuudzai pachi reality. Inini ndiri mughetto youth. Andina basa nazvo, ndakuudzai zvandikuda kukuudzai. Chero mukandivenga, chero pakati anondifarira akanimaka, ndezvekumba kwenyu handina basa nemi. Hamuna basa mulife mangu. Inasa ndakuita zvinodhaka, saka hapana pamuchandibatsira. Saka hamuna basa. Hamuna basa nemi. But chokwadi machinzwa. Anoti mudzedzo nyu zvichasvika, mazvinzwa. This guy akakubatsirai, you benefited out of him. Makumutaba keke. What a disgrace. What an embarrassment. Ndokuti munhu mukuru unonzwa waba keke. Unonzwa waba keke. Chero zvamafunga andina basa nazvo. Chero zvamunenge mada kuita itai ikoko. Anenge arwadziwa wamama. Munondiita sei? Tichizvoona zvamunoita, panokuti vanhu vanochakukudzai. People, they cannot talk. We are the voice of the voiceless. We are the voice of Chihombe. We are the voice of the voiceless. Chihombe, you benefited out of him. You make your company grow. Whether on a marry or hauna, but an advertisement is a very strong thing that you must consider in the life. Chihombe, if I don't pay even $10,000, you want to, you make my business grow. I will summon the business worker. Task akuzive. Takuziva unoita content deep. Awatanga content. Carlos akatanga content na Chihombe ndipo atanga kuziva. Hauna content mdara Carlos. Chihombe was your content. And it was at Stara Chihombe. Atombo terri turukuita nezvei. Yes. Mdara Carlos waiteta maskrisi na Chihombe. And maskrisi enyuka taitogona utongo laika nekuseka nyangwa achipoa. Nekutinga taona Chihombe aripo. Yes. Tinga taona Chihombe aripo. Tutongo laika kana kutoseka. Bosi Chihombe anenge atoripo. That thing yoyo. Chihombe ndo ataida. Urona zvekuti wanyati nevanhu. Kuti vanhu vanongofarira mai nyati. Not nyati. Nyati ega. Nyati ega haana zvaanokwanisa kutoita. Nyati akatovhura rake page. Vanhu havatendeko. Vanogoda face yamai nyati. Kana uchindiro nyepa. Itatuma skits uri 1. Usota Stara Chihombe. Uona kuti vanhu vanoulaike. Uona people, they came to your page because they like Chihombe. Vanoda Chihombe. Chihombe ndiane zodzo racho. Ndowatinoda iye. Ini ndikuzvitaura chero mukandivenga, chero mukandituka, chero mukandiplanira, chero mukazondimamisa, chero mukazondonama Harare, mukandirova ndauya kuHarare, chero mukandiita zvamunenge mandita handizvozvo, but mazvinzwa. Handina munhu andatuka. Munozongopurisa panda kutuka. But it's over. Kana mukandipa masamoni, handinoda kuziva pamakusungisana mazuva ano. Chero mukandivenga, kundataura maboyfriends enyu kana magirlfriends enyu pamhata penyu, handina basa nazvo. Inini zvandataura mazvinzwa. Ndataura chokwadi chatiri kuona chamuri kuita rimwe ghetto youth. Isusu tiri street kids. Zvamuri kuita rimwe street kids tikuzvinzwisisa. Eri tikuzviona. Inini I will stand for Chihombe.
kana Chihombe makamubvisa mukuputa mutoriro mukamutora mukatumirwa mari kudiaspora mukacreata page mukaita sei naChihombe mukaita mari naye. Zvashatei nhasi kumutora futi mumuda futi nelove yamakamuratidza pakutanga. Mupei love makapika imi makati hamumusiyi saka mupei love yacho iyoyo. Mabasa nazvo 4 papo. Chero mukandivenga, chero mukandishora, chero mukati kudii inandira mari ke izi kusungisa munongondisungisa it's okay. Ndinongoenda kujeri but panapa pane maloya panapa ndobuda. Ndire maloya panapa inini ndiri Chihombe woku TikTok kana mamusingazvinzwisisi. Ini ndiri Chihombe woku Zim TikTok. Panda zvamunombondiita. Ndiri Chihombe woku Zim TikTok inini. Ndiri Chihombe wokunoko. Yeah. One and only Chihombe woku Zim TikTok. Anotondida vanhu ava zvakadaro bhozi chokwadi ndotokuudzai chamune musingade kuudzwa ende ndotozvitaura bhozi zvikutirwadza kuramba uchiona Chihombe achitora tumavhidhiyo mutauni achikwaita sei zvikutirwadza. Munhu angataura hanzi akadzingirwa keke rinoita mari keke. Handaifunga kuti dai makatara naChihombe sezvizvi. Chihombe taona keke ranyobvurwa pakona apa ndiwe here. Next time usadye keke rinenge riri custom kana ndire birthday remwana. Please Chihombe zvawaita zvakashata. Anditika mobva mamusiya mune makamera here ekuti makaona Chihombe ndiye akadya keke. Nekuti kamunongozoti iye ndiye anopenga. Basi Chihombe arikutofira kunge kana achirarama ari mamuri akutopenga ndiye anopenga. Ndiye anopenga. Arikutofira kuti kana achirarama ari mamuri ndiye anopenga. Basi how can you accuse me kuti ndadya keke? Keke guys, keke. Aiwa chero nini mukandiaccuse ndadya keke. Aiwa keke. Kundiaccuse ndadya keke. Aiwa musadaro guys. Azvipo guys. Azvipo handi kunyepa. Musadaro. Musadaro. Chero mukandimamisa mazvinzo andirabasa nemi. Munhu angatukirwa chakona yekeke ranga rakosha yekeke racho nderekubayira nderechii asi kekerei rakatotukirwa Chihombe iye musikana akatuka Chihombe ndiye akadya keke. Nanga riri kekerei iye musikana akatuka Chihombe ndiye akadya keke. Muri kuziva munhu akadya keke. Ainozvitaura chero mungandivenga it's okay. Chero mukandida chero ndigiftewo guys. Zvandikutaura zvinorovesa izvo. Ndigiftewo kama ndigiftewo Chihombe woku TikTok. Ndigiftewo thank you Ali. Giftewo Chihombe woku TikTok guys. Ndigiftewo thank you Megan. Mbinga dzangu musaninyadzise. Ndataura kuti kuno kundire mbinga dzangu kuno ku TikTok. Izi mbinga dzeku Facebook andabasa nadzo idzi. Ndine dzangu dzekuno ku TikTok. Mbinga dzekuno kundigiftewo. Thank you Munana. Thank you guys. Thank you. Mbinga dzekuno yes Nellis. Mbinga dzangu dzekuno vari kuti captain zvautora zvi right. Ndigifteyo. Kana zvi right unongondigiftawo wozonditsura kuseri. Kana kukwira unditsura now. Thank you Boston. Thank you. I'm the voice of the voiceless. Chero mukandituka zvinabasa. Munana ndeivi. I'm the voice of the voice. Chero mukandituka zvinabasa. Andabasa nazvo chero zvamafunga kundiita ndizvozvo. Anditye. Apa tatanamata futi. Totozivawo Mwari kuno tonamata futi. Vakati akadya nguruve taurako. Makatoti akadya nguruve. Thank you Chelas. Makati akadya nguruve taizvinzwisisa. Kuti Chihombe wakadya nguruve kewo. Keke. But guys, do not mufunge guys. Carlos ane mombi. Ane nguruve. Ane nyama, ane ma cold storage ane nyama. Ane dzimba mune ma properties. Because I last saw ndambona futi Chihombe akagara naye mumba make. Chihombe anambobvira akambira kana TV kumadziro akanoitengesa. Anambobvira akabaka na nguruve akanotengesa. Anambobvira akatina mombe akanotengesa. Anambobvira akambonza asitata mota achiigeza
akatiza nayo ine nyama. Hana mubvira akadzi atora pise nyama akanogocha. Ozonzi aba keke. Anyobvura keke. Anyobvura keke. Keke. Hana mubvira kumbonzi abata mwana wakarusi chibharu. Hana mubvira akadzi akabata mwana chibharu. You trusted this guy. Nezvese izvi. Ozononyobvura kona yekeke. Kona yekeke. Apa funge imi. Kana kuba mari. Hana mubvira pakadzi atora $50 mumari mumota. Apana. Pakambodzi atora kana $10 mumota kana $5 mumota. Hana chombe. Azopenga zvokunonyobvura kona yekeke. Kona yekeke. Musati nyepere. Mamusamuda chombe. Ingoti amuchamuda makamushandisa nguva yakwana. Makamuda nguva yakwana. Makamushandisa amuchamuda. Amuchamuda chombe. Pozi chombe akataura akati pese pandinenge ndiri ndenge ndina mudhara. Kwese waenda Carlos unenge uina chombe. Azobva aluza trust newe nekuti anyobvura kona yekeke. Keke. Keke is $20. What is $20 to you? Nemari, you are rich, we know. What is $20 to you? No. Chombo, you contributed a lot into your business. You've got money, you are rich. But chombe, he's the one who got to grow a page on Facebook. Carlos. We start knowing you through chombe. We didn't know you. But chombe, he contributed a lot in business. Also, no back corner ye keke nas. Imi. Keke $5. Musadaro imi. Musadaro guys. Musadaro guys. Zoro hadza. Munzwisa chombo. Amuso munzwisa chombo guys. Zvatara posa rutonge benzi. Anzi macheso akaimba kuti vakaudzwa urwere vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa. Vakamushora kwai anorwara. Urungwa mushora pozi ndichombe. Funga dzenyu dzinongoti anorwara anoputa zvinodhaka. Saka muri kumuvenga. But nedzimwe dzenguva akasvasa chombe is a good man. He makes akaita kuti vanhu vakaona tikuzivei. Carlos page rake tasikariziye. Takariziye through chombe. Ndinoda kunzwa zita iroro panapa. I still got it. Musadaro guys. Yes, you saw that comment to Facebook, yes. Because we really know kuti chombe who is chombe. Panyadzi idzodzo dzenyu idzi. Kana mukandivenga, kana mukandishora, haina ndina basa nazvo. But mazvinzo. Makadiko ndokumbira tukwire tise prayer. Titange reality. Kune unonzo ku reality guys. Mafira kurewo. Tara zvatoda ina. Chero mukandivenga guys haina basa nazvo. Chero zvamafunga itai. Camera on. Tedilo maswera sei. Ndoda umakadi. Mandikwidzawo. Watokwira all right. Ndiri right. Murume wangu anta zvekutengesa huni mustreet seMidedi. Serious? Kuno Montana akatotenga mota nazvo izvozvi zvekutengesa huni namabhurumu emurara. Mwara muropa fadzi. Asi hadinayo kamari yacho. Akupere. Mukwakwa. Asi iwe akupe mari yacho.
Handipi, haadi nayo. Ari kuitei nayo? Ari kutenga mota, akakura achitambura saka anoda mota. Munhu wese anoda mota. Unozoona kuti mota haina basa waanayo. Indaifunga kuti mota inonyenga mabhebhi unoziva. But pandakanga ndaanadzo mota ka, I hate to understand kuti haina basa. Saka ndida kutonyenga ka, ndotoburuka mota, ndotaimira bhebhi ndorinyenga ndichifamba netsoka. Yakatengwa nebenzi iyoyo. Serious? Hanzi sedera mbichana mimi. Okay, tina matiro satatanga nyaya. Alright, ngatina matei. Okay. Mwari toda kutendai panguva yemasikatano. Baba chida ngokutendai nechipo cheupenyu chamunotipa zuva rimwe nerimwe. Baba chida ngokutendai nekutigonesa nekutigonera. Hadzisi kungwara kwedu Ishe Wamasimba Ose kuti tive tiri panyika ino pazuva ranhasi Mwari, uye kuti tive tiri paplatform ino pazuva ranhasi tichidzidza Mwari, asi nyasha dzenyu Ishe Wamasimba